Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chi Singapore, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nenyaya yekuti sei yekurumidza kubhadhara rent. Zvemuswere wese wanhasi kubva makuseni pane vhidhiyo rakule raswera richitrenda richitenderera everywhere pasocial media. Ndorandaya naro panapa ndimbokuratidzaiwo hama dzangu kuti muzvionere kuti zviriko here zviri kutaurwa nasekuru izvi zvine musoro here zviri kutaurwa nasekuru. Hanzi gore rino ratopera chabuda hapana. Kune zvekurima hapana. Upfumi hwenyika ziga akauya akambva ashaya pawa. Toita sei akomana? Iro rinouya racho zvichamira sei, zvichange zvichifamba sei? Ndo mashoko andinawo enhetembo iri kutaurwa nakule panapa. Handiti sada kuti tipinde munyaya yedu iyoyo tisingatambise nguva. Toita sei? Tongozvionera tobva taura kuti tinozviona sei zvenyaya iri kutaurwa nani nasekuru iyi. Handitika right, musakanganwe gwenzi reFitomed richiripo and harisi kupera. Batai manhamba ari payo: Joburg, My Robert, Cape Town, 4Chi, Zimbabwe mobata nyare. Handitika ndo vanhu vacho ivava. Vazhinji venyu makuziva kuti gwenzi rinoshanda ichi, zvese rinoshanda. Handitika tisingatambise nguva rikatipinde munhetembo yakule tinzwe kule kuti vari kuti chii nemanyasina. Chokwadi gore riya raperera pasina. Hapana tatakamboita chokwadi hapana. Gore riya raperera mahara. Tichaitei zvakungodai nokuti ratopera. Hapana tatamboita hapana. Ukatarira kune zveupfumi chokwadi zvakangofa. Ukatarira kuminda kwakangofa. Ukatarira kuzvikoro kwakangofa. Hapana raperera mahara. Hatizivi kuti patapinda iroro riri kupindwa kwechabudei nokuti angotarira zvese mahara hapana. Hapana zvangofa. Ende tirikutarira kuti tichadiko naye vedu vevana vehama zvaoma chokwadi takangotarirana ioko kumusoro ikokoko vangotarirana. Hapana ari kungotaura inokuvazivi tichaende pakomana pakati atungamiri chokwadi tinofa. Titungamirei zvakanaka varume. Gore raperera mahara. Hapana chiri kumbotaurwa chokwadi takangonyerera zii imi hatidi vanhu vanongonyarara naye vedu we kungonyarara nyangumurumba mako ungonyarara naye mukadzi akuti zvakanaka izvo zvokungonyarara imi. Gore ratopera mahara chokwadi rapera kwasara kadimbu kemwedzi. Gore romba rati kwendere ndibaba ambiwa Jacob Mazaraure masari ambi manizi tikapakapa pakati pemhondoro nechii. Right, mavanzwa kule vachiti hanzi tauraiwo varume, taurai mwedzi wapera, gore rapera, chii chabuda chaizvo. Kune vaya vanosapota Zanu PF, comment section ndeyenyu. Taurai zvamunoona kuti zvakaitwa neZanu PF zvakanaka. Kuna avo vanopikisa Zanu PF, comment section futi ndeyenyu. Domai pese pamunoona pakapotswa pari kuitwa neZanu PF. Handitika ndoka quick video kanga ndangoya nako panapa ndikuratidze kuti akomana hanzi nasekuru gore ratopera kani. Ratopera tikashaya mutungamiriri zveshuwa tinofa. Ezve zvimukomana ari kungoswera mbeya, asi mukomana sekuru ari kuswera ngombeya vachingokwira ndege nekudzika. Chabuda chaicho hapana. Hanzi time yaari kuspenda ari mudenga nemuno muZimbabwe ishoma. Handizvo kuti vari kutungamirira nyika ipi. Pamwe vari kumbofambira nyaya dzeSADC vachigadzisa kuti zvinhu zvese zviendeka. Handitika but ndo nyaya yacho. Hanzi chabuda chaicho hapana. Zvinoreva kuti Zanu PF hapana kana chari kuita chine musoro. Handitika one chaicho. So make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, to put it by phone now. Ngasanga nemshi mu video rinoteera.